Changamire anonzi Nyamvure Lazarus anakuya kudare kwenyu ashora dare ndiye anoziva zvikonzero zvake. Nyaya yaunzwa namanyengo ana Gabriel, nyaya ndeyekuima mumunda mangu ganemboudza kochitupa nemari yedare taura tinzoti zviri kufamba sei Andichitsanangura yekudare sasa hanyatsokuitsanangura yashomezwa nimani mukomo pane mukomana wanzi Lazarus Nyakure akachirima mumunda baba wauyu pasina kuwirirana nebudu. Uyu paakaona zvaitika akaenda kunotaurira sabhuku anoonde baba mumunda kuti uyai muone pamunda pakurimwa tisina kuwirirana nemunhu ari kuuya kurima pamunda. Baba nemwana uyu wakaenda kuna sabhuku ringanaye kuti wapa munda munhu tisina kuwirirana nendava iyi. Ringanaye akanova ndiye akapa Lazarus munda neuyu. Wakatadza kuwirirana, nyaya yakaendeswa kudare kwaShechikunguru. Nyakurima munda nasabhuku wacho wakadaidzwa kudare ramambo Chikunguru kwaShechikunguru hawana kuuya kwekutanga. Kechipiri hawana kuuya zvakare. Wakabva waenda wakazoya kwakatumwa tsamba yakatumwa nasabhuku ringanaye achiti yanyorwa naMande Awani anova Edmund Medzani achiti musatonge vanhu ivavo vanotongerwa kwaMutazi ndewangu. Saka ini nekudarira Shechikunguru handiuyi. Saka iShechikunguru vakazouya kunoripota nyaya kuti ndine munhu asi kubvuma kuuya kuzotongwa nini. Vakadzoka vakatipa ripoti yekuti imimi wana kutorwa munda uye mumhangare nyaya yenyu kwamambo makuru. Saka takauya musi weMande tikabhadhara mari yedare tikapiwa nhasi tiri kunzi tiye titongwe naLazarus. Saka tauya asi Lazarus ungana kuti tisoita kunetsika nei. Saka unoda kuripwa nini? Kuripa unoda kuti abviswepo. Abviswepo because hatisi kuwirirana. Akauya kurima panapa nepagedha pane pamunda pedu tisina kuwirirana. Saka vakanaka kuti arege kurima pamunda pasuka. Hapana chamunoda kuripi. Sazoziva baba. Andimuda muripo wakaita sei. Kana mbudzi mbiri zvokuti akaregirwa kunzi ngatange taenzaniswa kumatare dzimosva. Akapokana nemutemo webhozi ari kuramba achitouya achitochirira makomba ekuda kuisa demarcation line yake yakusa kuda kuisa maresource kana kuwaya. Saka tiri kuona kuti tikagarisana nemunhu akadaro ari kupokana kugara nenebha yake zvakanaka ngatigarisane. Manje zvinotoda kuti wakomana watozoende wakomana watozoendeko kuti wandomuyeka ungade mari wakomana ora imari yekuenda ndokadzisa kubembe ibembe kande bembe Uganda Chikunguru kaunda Ringanaye kuseri chaiko. Anda Mtwira. Izvo ndimutwira ndi. Atakaisa ipo. Pana Ishe Mutwira naEdmund Chikunguru. Asi nyaya yedu takaendesa kwaEdmund Chikunguru. Naye kuendesa kwaMutwira. Mutwira asati ari padhuze. Titori padhuze vakangofanana. Asi Mutwira ari kure mbijana pane paEdmund Chikunguru.
Inzwa kuti panoda mari yekutoita basa iri. Kunotoda kundoitwa basa kakuti kuzoonekwa munhu wani haana kuda kuuya kudai. 2 ari kuti iye anotongerwa kwaMutasa ari kudunhu kwedu kuno. Vanoda kuti vaoneke kuti ori pachii, nekuti munhu ari kutaura zvaari kutaura kuti because boundary ari kuno kwaMakonde then ari kuda kunjeka kuti hanzi handitongerwe kunoko ndotongerwa kwaMutasa, but ari kuno kwaMakonde kuda kunjeka nyaya. Saka anobhadhara chii? Ndakufurira nasabhuku. Handizi kuti tanyatsonzwisisana. Murume ati pane akazonyora tsamba yakabva kwaMutasa ichiuya kundoti munhu yaatongwi ikoko, naiyo wane mhosva anyanyonyora tsamba iyi. Nekuti apinda panyaya dzewanhu ari kwaMakonde, iye ari kwaMutasa achisimbisa uyu kuti aite unubu. Saka naiyo akanyora tsamba yanofanira kubata. Aiwa kamadzishe anoda kudya. Munhu ari maMakonde akandake kutomhan'ara kwaMutasa. Achida kuti uyu anongotora mari achida uya onyora katsamba kuti adii adye. Alright. Saka tikamuti headman adii, maheadman anoda kudya. But azodaidzwa manje paazoita mhosva azodaidzwa naheadman wedu wemunomu kuti uya ndokuramba iye kuti aiwa ndoda kundoto. Saka panoda kuti aratidze kuti aiwa headman wako ndiwo werumu kwaMakonde. Akaramba kuuya kudare ruiri kwaheadman weKwaMakonde. Pechipiri apa ndipakaziya netsamba yakanga aenda kuno kuna headman uyu. Achibva amunyorera tsamba kuti unoda kutonga iwawo haufaniri kutongerwawo kuba. Nasabhuku anotobhadharirwa mari yekuno kwaMakonde. Ndiye rimai yani anza ringanai. Ndisabhuku anototambira mari ari under Makonde. Substantive sabhuku but ndiye anoenda nemunhu achinodii achindodaro kuti tiri kwaMutasa. Iye anotambira zvakaita wandaitaura wana Chihwa umwe mukadzi uyo kukoyo ndo type dzacho idzi. Ringadai angataure kuti ndakwaMutasa. Ashura dani maningi. Ndo zvaro. Vanodiwa mbudzi apa. Mbudzi yerushwa. Anoda kutozodaidzwa Ringanai uyo. Right. Saka medzimini inongoendifosa sezvazviri. Iye wacho akanyengerwa hake achitariswa kuya kudare ndiye anozozochima nevanhu vake. Kure right anoda kubvisa mombe inouya kuno kwaMambo nekuti ari kuramba achiyeka obvisa Ishe mbudzi 2 dzekwaIshe, mbudzi 2 dzekuripa. Wati tinoda mbudzi 2 nemakosi. Kufamba kutaita vatisina mari. Kosi yenyu mari. Takauya tikabhadhara mari yedare $60. Natabhadhara 20 plus mari yekufamba tiri vatatu kuenda nekundodzoka. Muchabhadhara futi imwe yekuti kuendeswe default judgment. Nhasi 60 yebhazi yatofamba nayo yebhazi yega 5 kuenda 5 kudzoka. Saka 10, 15, 20, 30. Nhasi futi. Tati 60 yamakabhadhara 60 yekuendesa default judgment to make 120 plus mati 30 to make chiri 150 plus chiri 30 kuenda nekudzoka tiri vatatu. 30 kuenda nekudzoka tiri vatatu 120 transport yega pamazuva mairi atauya. Pamazuva mairi mauya takauya kunomhan'ara dare musi wemanje. Takauya iwanda.
takauya tiri vatatu because uyu haanzi anotaura but haakwanisi kupa statement zvomunge muchitaura imi anenge asingazvinzi. Saka takamuperekedza isusu nasabhuku wedu uyu kuti timangare nyaya aripo. Right, 30 plus 30 60 plus 60 yemasamon kuita 120 plus 60 yekuendesa default ramuchaendesa kuti hauna kuuya and plus 20 itabhadhara zvinezvi plus 20 yakaita 200 and 200 yemakosi. Saka mopa kuti tiite procedure so that azondotorerwe pamusoro imamo. Nhasi tauya tisina kugadzira. Munozogadzira nekukurumidza kuti zvenyu nekuti tinoda kuti andotorerwe. It means pa 200 yenyu iyo nemakuwana mbudzi 2 nemombe yemakosi yenyu nakusashwa mari 200 inenge yambudzi 2 nemombe 200. Yes. Either 200 nembudzi 2 $80 280 and kana kuti mbudzi 2 nemombe kana zviri right. Chatoita izvozvo kuti madefault aende kutorerwa. Kana pane mubvunzo nokutendwa kubvunza zvimwe naye sabhuku iye tinenge kunetsana kuti tiri kuita ngekuti ari kutora vanhu vanobva kumusha kwake achiyambisa rwizi rinonzi Nyamabe kuuya kuzopa minda kunoku. Saka inoda kutotaurwa yeminda nekuti anosungwa nhau yekupa minda haisi kubvumirwa. Hurumende iri very strict. Maitaura izvozvo tichatotaura naishe wenyu kuita kuti panouya vakomana ikokoko vatoone vanhu vacho vari kupuhwa minda yavabvisa. Haisi kutombovererwa minda yaya neprocedure yakupuwa. Haishangoti munhu anongofunga kuti ndisabvuma zvana zvaakufundisa. Saka inyaya isu tichatoti adai tisabvumire mabharani pane dare rinouya dai ukapuhwa nhamba dzasabvumingana auye auye naishe mubvira wese wauye. Right. Okay. Ndako madzese mbele yatogara benyi romashure choti. Vanhu vakawanda here vanhu. Kesi yevillage.